Tenda baba Magrazi bandiri pano. Ndobva kure bocha huko. Ndobva kure bocha huko. Akaona mwana wangu chirwere ichi. Ndatendera kumakiriniki. Ndatendera kumakiriniki. Batsira kumusha. Kuna ndibatsira kumusha ikoko. Andina chandakaona. Andina chandakaona. Ndakasvike panapa. Pandakasvika pano. Mwana asumutwa. Mwana asumutwa. Angasingaringisikiba. Ndozitenda hangu. Ndozitenda hangu. Ndozitenda hangu baba Magrazi. Tenda. Akasingatarisiki. Misodzi yaidona. Misodzi yaidona. Angomutaritsa chetu. Kumuona na chiprofiti. Kuona na chiprofiti. Ndakashati makazoona sei. Mwana apora. Mwana apora. Mwana apora uyu. Asingatarisiki chicha, asingatarisiki chicha, asingatarisiki. Wakatanga mazhinya ndichiti. Wakatanga na mazhinya. Mazhinya chi? Manga. Wakatanga ni manga. Ari grade 3. Mumanga mene zvakazobvemo. Mumanga mene zvakazobvemo. Ndichikwira usikwira. Ndichifamba. Ndichifamba kudaro. Mazakwira zvauno. Todi mai mwana. Manya. Takutomhanya mhanya. Kumhanya kukiriniki. Mapirisi achipiwa. Nemwe akabve nemamwe akabve Joburg. Mishonga. Yakabva muno muHarare. Mishonga. Chiri chichapora. Zvakaramba. Makaona baba Magrazi.